Makadiko muri Zimbabwe kumatimane nyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 rega nditore mukana wekukutendai nerutsigiro rwamunotipa pano pa Tichkach MTV. Tichkach MTV tiripo pakukupa nyaya dzinoitika mumatunhu atigere, munharaunda dzatigere, nyaya dzinoshamisa, nyaya dzinovhundutsa, nyaya dzinosetsa. Zvese izvozvo munozvipihwa kubva kuno ku Tichkach MTV. Kana kachinge karike kutanga kusvika pano pa Tichkach MTV tinokumbira kuti aiwaka usarasikirwe nenyaya dzinopisa dzinoitika mumatunhu atigere. Unongo subscribe pa channel pedu pano pa Tichkach MTV. Wobva wapfanya kabhero kuitira kuti patinokanda nyaya usarasikirwe nayo. Kutaura kwandiri kuita azuva nhasi muri Zimbabwe ndiri kuno kwa Chigodora. Pane nhau yakatyamadza, nhau yashamisa vagari vemachigodora, nhau yaitika machigodora. Pane nyoka yabatwa mumba. Nyoka iyoyo yakatyamadza veruzhinji. Asi pachiitiko ichi chenyoka ichi zviri kunzi pana sekuru mutsvairo ndo vabata nyoka iyi. Saka pane kutadza kuwirirana kana kutadza kunzwisisana kwaitika pachiitiko ichochi chenyoka iyi. Mushure mekunge sekuru mutsvairo vaenda pane mumwe musha wachienda kundobatsira, ndo pari kunzi pabuda nyoka iyoyi. Saka makakatano aya azoita kuti nyaya iyi itadze kumira zvakanaka, nekuti pandoita question mark yekuti nyoka yazobuda sei mumba isisu tisina chinhu chakadai. Asi mukutaurawo kwevamwe venge varipo vengi vari kutaura kuti muridzi venyoka engari ambotanga achimbobvuma zvichiita sekunge enge achimbunyikidzwa kuti bvumai kuti nyoka ndeyangu, asi iye muridzi abatirwa nyoka asiri kuiziva kuti nyoka ndeyake. Saka ndo zvazoita kuti pazoite makakatanwa kuti tizosvike patasvika nhasi veruzhinji vachishamisika, vachikatyamadzika kuti chikara chakadai chinogara nemunhu mumba sei. Asi tisati takuratidza video yenyoka iyi maitikira yakaita nekukura kwakaita nyoka, ndoda kumboti rondedzei zvishoma kuitira kuti kana muchinge makuona video mukwanise kunge muchinzwisisa kuti nyaya yacho yafamba sei. Right. Mushure mekunge nyoka yazouya, veruzhinji vakuona nyoka because vanhu vatoungana vachiona nyoka. Pazodaidzwawo veparks avo vakadzidza nezvenyoka. Pauya weparks paasvika achibata nyoka, achiongorora nyoka, weparks ataura iye akati no, nyoka inini ndiri kuiona pachena, ndiri kuiona senyoka, handichaione semushonga. Asi weparks ari kutaura kuti nyoka iyi ndeye musango. Mukubata kwaiita nyoka achitaura kuti ndiye musango, aiitawo zvaanoita sekudzidzira basa kwavakaita. Ataura akati nyoka iyi yakabviswa mazino. Zvakare nyoka iyi aisisina power yaro yatinoziva iinaro, because nyoka iyi pachayo inyoka yekutoti kutobata kwandaifanira kunge ndaifanira kunge ndatoibata zvemutsimba. Tatotadza kuwirirana nekuti inyoka ine hasha. Ndo matauriro matsanangudziro aita veparks. Saka ari kutaura kuti nyoka iyi pane madhonzerwo ayakaitwa, anzi nyoka yacho ukaidhonza kudai nyoka inobva yabuda mujoin. Saka kana ichinge yabuda mujoin pabhonzo repamusana apa ndo pane simba rayo. Saka zviri kutaura weparks ataura akati aisisina power, aisisina simba rayo yainofanira kunge iinaro, because nyoka itinoiziva iri nyoka ine hasha. Saka mukutsanangudza kwenge kuchiita weparks ari kutaura iyo kuti nyoka yapedzwa simba. Zvakare kana tikaenda nayo tikandoichengeta haichakwanisi kurarama nguva yakareba nekuda kwekuti yabviswa simba racho. Saka ndo chiitiko chaitika kuno muri Zimbabwe. Saka handisi kuziva kuti inini hangu ndichitaura nyaya iyi handisi kuziva kuti imimi muchaionawo sei kana kuti muchati kudii ku comment section. Asi veparks vari kutaura kuti nyoka ndeye musango. Izvo zviri kutaura kwatiri kutoita yatoenda neveparks. Ndakuda kuti tichione video yacho muchionawo nyoka yacho. Ndo chiitiko chaitika kuno kwa Chigodora.
atichataure zvedu pamba kuti yabva pamba pani kana kuti sekuru ava vaibata pamba pani, asi sekuru vanonzi sekuru Mutsvairo ndo wabata nyoka iyi zvazosvika kuti tisvika apa. Saka muri yeZimbabwe ndinokutendai nekuramba muchifollowa pano paTeachCatch MTV. Musatadze kusubscribe kana kari kekutanga, subscribe kuti musarasikirwe nenyaya dzinenge dzichipisa dzatinenge tichikanda pano paTeachCatch MTV. Ngatichionei video yedu. Wese wakabate phone pamaoko, you are under arrest. Wese wakabate phone pamaoko, you are under arrest. Mazozo ndutaura here. Matishi baba. Wese wakabate phone pamaoko. Ndine gerere pakuita izvi. Aiwa. Chiro chiromo chakakura. No, this is on big man. Nyoka iri mutape yacho yandaona pa picture. Nyoka iri very very dangerous. Machanzi aripo ekuti tinogona kunyuka panapa ndozoita yekumhanyira kuibata. Utinogona kupokonyuka.
Rumeka. Bodo kaibata unisimuta. Kam inosimudzwa wakomana. Twakadzi vinoshinga unga twarume ibvaimo. Wanda munaona ibvai padhuze kani. Richavharwa bhokisi iri tisina pasina chabuda nekuda kuya kuona. Rinovharwa rinonzi mutodzo ndoivhurira uko. Kakura nyoka ini. Halo jadi. Eh? Officer one. Officer. Akomana maura bebasa ngenyoka era. Sama itaura soto ndicha. Rukumbira itaura ndicha. Halo. Ndiye musango here baba nyoka. Ndiye musango. Hey. Ngepamba yomdara. Saka pamaitarisa maona mazino ese aripo. Pane mazino asipo. Saka zvinoreva kuti inenge yakabviswa. Yakatobaya. It was tempered with. Alright, pana wakaita zvisina basa na. Yakatouraya bozi ine mazino yakatobaya. This snake is very weak. Kureva kuti yakakuvadzwa mabhonzo ayo kuti isave active.
kuti inete. All right. Dai vanhu vachikwanisa Sorry. dai vanhu vachikwanisa kunyarara. Womati dai vanhu vachikwanisa kunyarara. Saka tiri kuti ichiri mhenyu here. Iyi mhenyu. Ya, wanzwa mataurira vaita. Ndiye musango. Chigemu. Discuss TV, inonakidza zvekuti